Nepo maititi vari mushishi nekurova ma-content creators nema-copyrights paYouTube nepaFacebook. Mukwikwidzi wavo wenguva refu Madam Boss vari kuratidza kubudirira uye vachirarama upenyu hwepamusoro muUnited States of America. The Zimbabwean comedian and socialite recently attended the prestigious BET Awards where she was spotted mingling with major international stars. Mumufananidzo yakapararira pasocial media, Madam Boss vabuda vaina Ciara, Snoop Dogg, Aaron Pierre nevamwe vakati wandei vekuHollywood. Her appearance at such a high-profile event has stunned many fans, especially considering how rare it is for a Zimbabwean entertainer to share the spotlight with global A-listers. Dressed to impress and radiating confidence, Madam Boss is showing the world that she is playing on an international stage now. Musiyano uripo pakati pa Maititi na Madam Boss wakasiyana pakuti Maititi vanoramba vakabatikana mumatare emutemo nekurwa nevanhu paindaneti. Uko Madam Boss vari kuvaka brand rine simba pasi rese. Madam Boss vari kudyidzana nevemuAfrica nepasi rose, vachiramba vachisimudza mureza weZimbabwe kumusoro. Her success story is becoming a blueprint for aspiring African influencers looking to break into global spaces. Makorokoto Madam Boss.